ndinokucherechedzai vasikana vakageza vakachena. Handiti ka nokuti munhukadzi kana ageza anodai kusvina kudai, ukaona pasati pakubuda mvura hausati wachena. Mufaro wangu kunge ndiri pano. Ndinofara chaizvo kutaura nemadzimai. Panapa tichangoita mock show yatinenge tichitaurira nemi muchitaura, ine ndichitaura nemi. Vanhu vakawanda ongoro netsvakiridza inoratidza kuti tikafamba mudzimba umu tinoona tunhu twakadizaina nzi mushachi. Manje amaisa mbava bvume izvozvo hazvisirizvo. Ndikatopinda ndikakaona wakagadzira kaika ndoti kuti aiwa makasiya chimwe. Musha mukadzi kwaye. Nekuti kune vamwe vane mishasi ari mapenzi, kune vamwe vane mishasi havazive, ndosaka tichida kupota tichidzidzisana tichisumudzirana. Ina handizive kuti vakadzi vanonyanyosara sei, vanonyanyotambudzika nei, ameno hanzi tinodzvinyirirwa. Munodzvinyirirwa nani wemi nevarume? Ko murume akazvarwa naniko? Ko mutemo wakapa mwana uyu murume uyu wakatadza sei kupa mwana mukadzi? Varume vakazvarwa naniko? Ndosaka ndichikuudzai kuti kana mukationa kana mukwisho wapresident mufanira kuziva kuti imwe shamwari yedu yakapfeka maternity. Handiti ka? Ndisu. Hanzi mazano munoti ndisi tine chitanda? Ndisi tine ese. Handiti? Zvino isusu madzimai tinoita semwana wamambo asingazive kuti mwana wamambo. Anenge achinzi aiwa gara pachigaro chako cheushe idzi, iye achienda kunofudza mbudzi, achienda kunotamba uko. Zvese zvamunochemerera tazodzvinyirirwa, takuda chedu chemadzimai, tiri kuda ichi chemadzimai. Munazvo kudhara ka? Ko munazvo kudhara, torai chete pazviri ipapo. Handiti? Handisi kuparidza, tichapinda kumock show pandinomboti taura. Handiti? Nondikatika kutaura ndingabudi mizi, ndiro basa rangu. Kana kubuda mututu. Handiti? Munoziva Mwari mukuziva kwawo, mukugona kwawo. Pachitendero chandobvuma ndoremekedza zvitendero zvakasiyana siyana, nekuti zvitendero zvine zvidairo zvakasiyana. Handiti? Saka inini changu chitendero chinoti Mwari ndiwo vakasika zvinhu zvese. Asi Mwari vasika Adamu, vakasika zvese zvinhu zvakanaka. Adamu haana chaakashaya, asi nyika yanga isina spark. Nyika yanga isinganakidzi. Nyika yaibhowa. Akatarisa mapopomo kudai so aiboekana. Akatarisa chikafu, akatarisa mafurutsi. Mwari vakakwenya musoro vakati kuti zvinhu zvinakidze izvi panoda chii? Kusaka makasara kumashure sei? Makasara kumashure sei? Mwari vakatoita kuti zvinhu zvinakidze nekunge paine mukadzi. Uyu Eve apo ndiye akatongosvika kugadzira zvinhu. Kutogadzira zvinhu. Ndiye aitoziva zvemamirusi. Ndiye aitoziva munoti Adamu vaingozoudzwa kuti ngatidye izvi nemunhu asiri kuzvigadzira mazvese. Imi murume wenyu akangosvikonzi nomwe mudzimai kuti ngatidye izvi, anodya. Saka Eve, handidi kurwisana nemafundisi enyu, ndo mafungiro angu, asi ndiomberere maoko. Eve akanga atori nemasimba. Handiti ka? Tobva tamujamba. Hatisi kutaura nyaya yaakazoita, asi aive nemasimba ekufunga kuti panodyiwei, ndiani wandingaudze kuti vanodyei. Akanga aine masimba kare kaka. Iwe neni naambuya wako naambuya wambuya usati wazvarwa. Handiti? Ndobva Mwari zvakare mukuziva kwavo. Jesu angadai akangoya achibhururuka nai, dai ndiri ndine manyemwe kana kuti iwewe, aingoti Mwari angoti mwana wangu uyu, kana kuti chaingoya chiri chigold achifamba. But Mwari akatsvaga chii? Mukadzi. Kuti kana atouya ari mudumbu remukadzi ndokuti muri. Saka Mwari vakaeresa mai mumbiri yavo. Saka panapa pari kunzi munhukadzi pese paari panofanira kunakidza, panofanira kubudirira, nekuti hanzi anazvo zvese. Indinozvitenda kuti munazvo zvese.
asi hatisisina zvese nekuti taakuzvidzosera mashure, belittling yourself, kuzviita kamunhu kemanga-manga. Hanzi vakadzi vane pfungwa diki-diki, ndozvinotaurwa neongororo netsvakiridzo. Unzi varume vakasangana vaviri, mumwe anotaura kuti ndine truck shamwari, mumwe indine manyowa, vakutoita business. Handi mazonaka? Vakutoita business kuti iwewe motikari yako tikatakura kaviri, iwewe manyowa wako tikaraicha katatu, patoone business. Asi madzimai manje, munhu akapinda kudai, mamuna bhutsi yake ina tipi. Tipi yebhutsi ine basa rei? Ine basa rei? Hatibatsirane, handiti? Saka hanzi madzimai ngaacelebrate. Inini chindiudzai kuti imimi muda kucelebraterwei. Ndo theme iri pano. Hanzi pembedzwai. Maitei? Pamusoreni mama, inini ndinongofungawo kuti semadzimai tinofanirwa kupembedzwa, takakosha, tinotakura mimba, tinosara tichichengeta misha, tisinoita kuti pamba pacho patonake, patoonekere. Vamwe vedu vanotoenda futi kumabasa sezvinongoita varume. Tisu tinochengeta vana nekuvadzidzisa nekuvarayira, kazhinji baba vanenge vasipo. Saka inini ndofunga kuti mudzimai ngaapembedzwe. Muchiri maoko. Asi kutakura mimba ibasa here? Ibasa here kana kuti mbeu yatinenge tatopiwa nemumwe? Munhu akauya nembeu yake akaisa musaga, moti saga ritendwe here? Aiwa, kandiri kubvunza. Ndinokudenhai kuti mundiudza, handiti? Ndoda vanhu vanobata magetsi. That's why ndichikubvunzai. Muchiri vadiki, istereki. Isu vamwe tatu nezera reManchester, asi tiri Manchester mapenyu. Mataura zvakanaka. Mudzimai anotakura mimba. Dzimwe nguva mai yangu mune muchida kana ishwa. Dzimwe nguva munodya zvamusina kumbodya. Vamwe vanodya ivhu, vamwe vanoita sei. Ibasa guru iroro rinoitwa nemunhukadzi. Asi hatingati vana baba havana basa. Ana baba tambozvitaura zviya kuti vana vedu. Pachikamu chino vana vedu. Handitika? Vamwe vacho varume vedu, vamwe vacho dzahanzvadzi dzedu, vamwe vacho vana vedu, asi pachikamu chano tiri kuti vana vakazvarwa nemukadzi ngavapiwe mutemo. Ivo varume kana vachinzwanana, ndozvandiri kukubvunza ini, ndambozvitaura. Ivo varume kana vachinzwanana, ndiri inini, uri iwewe, wakamuudza kuti tada, wakamuudza kuti de, wakamuudza kuti izvi, iye akazviwana kupi zvekunonzwanana nevamwe varume uku, zvekunoita munhu kwayo uku? Imi mamai neni tisiri vanhu kwavo. Okay, mama bvunza kuti tiri kutadza nei kurera vana vasikana zvatakaita vakomana. Zvikuita vakomana. Ndiri kufunga kuti patiri kukudza vana vedu ava tiri mumba, zvikutotangira pamaduties atinopa vana. You find kuti mwana kana aripo mukomana, sometimes anogona kusasuka maplate, muchingosukisa musikana. Saka paanokura mwana uye anongozofunga kuti zvangu ndezvokungosuka maplate, ndezvokungosuka maplate. That's why tizoona kuti kana azokura mwana iye azoroorwa, anenge ane kamwe karespect, not saying kuti ngatisarespecta varume vedu, but ndiri kuti kakubweka kakurespecta kaanoita murume wake achirega kuzvirespecta iye, and also kuzonyanya kakurelaya nemurume kuti kana ndisina murume life yangu yatoguma pano. Ndozvinoita kuti vanhu vazopedzisira vakurwira varume, but varume maybe zviri kubvira pakuti marerero atiri kuita vana vachikura. Muchire maoko. Izvozvo ndozvandinoda kuti kana tasangana nemadzimai, kunze kwekupembedzana tichichekerana krimu, tichizvichekera, tichizvifonera, tichizvikavira on goal, ngatiudzanei patiri kutadza. Handitika? Handi mukunzwa zvekutaurwa nevasikana apa? Isu ndisi tinopota tichiti kana mwana akagumbuka mukomana, kana kuti musikana akagumbuka anochimanzi murege henyu mukadzi regai acheme. Mukomana akachema nzva murume anombochema. Murume acheme indoda aikale. Mukomana acheme, handiti mazonaka. Kana vanhu vakaenda kurufunzwa, rufu rwanga rwuri uku. Tazopedzisa tese tachema. Kana varume vangu vachichema, havasi vanhu here? Havarwadziwe here? Havacheme nei? Havacheme nei? Tiri kudzidzisa vana vedu kaushingi. Handiti muri kuzviona?
vasikana ndio vanonzi usuke mapureti uya uite so. Zvino ndokutadza ikoko. Ndosaka muchiona vana vedu vakomana vachiroora chemberi. Uri kuona mwana afanike uyu mukomana wangu wandai naye anonzi Dylan, munomona ine mukadzi wake anenge ini. Nekuti chaari kutsvaga pamukadzi kuwachirwa, kubikirwa, kuchengetwa, kuita sei. Imo maisa zita rakanaka kunzi vane kabenten kakei. Kabenten kekuita sei. Kekuita sei. Handiti mazviona ka. Nekuti ka haasi kuda mudzimai, ari kuda service. Ndozvamunofanira kuziva izvozvo vanangu. Nekuti ukadanana nemunhu wako, tanga wazvibvunza kuti ari kuda inini here kana kuti ari kuda service dzangu. Nekuti izvo zvinhu zviviri zvakaita sei. Ndosaka muchizononzi haana kuzombondiroora akazongondirasisa, anga asingakude shamwari. Haana kumbobvira akuda but hauna kuzviona. Waingofunga kuti ari kuda chii. Nekuti isusu vana vedu vasikana ngativadzidzisei kuti izvi tinoita izvi. Vana vedu vakomana ngavadzidze kubika, vadzidze kuwacha, vadzidze kuita sei. Munhu unotoona mukadzi achibvaira chezvokunzi arikuda kutoti ningi, arikuda kuti ningi ndinichengeta mai vake, arikuda kuti vane prazi futi, arikuda kuti munhu anogara kumunda. Unogara kumunda ndiwe gadhi wokumunda iwe. Handisi kuti musaendeka. Kana achida anochengeta amai yake, chiroora naye mutsvaga vanochengeta amai. Kana maenda muchigona kuvachengeta chengeta amai muri mese. Haikona kuti anzi ndakaroorerwa kuchengeta amai. Harisi basa rekuroorerwa. Kuroorerwa kudiwa. Handiti ka munodanana muri vaviri. Kwete zvekuti anzi baba havangaite izvi. Inini ndinoti tichifambirana netheme yedu yekuti she got it all. Mukadzi akakosha ngaapembedzwe because pane that act yekuti mukadzi anoenda kubasa. At the same time comes back and be the mom, be the person anotarisirwa nevana, anotarisirwa na anyone, ashaya chake anoti amai vari kupi. Saka mukadzi is just someone anofana kupembedzwa. Amazing. Handiti? Yes. Muchire maoko. Zvese zvataura ndizvo zvatakaunganira pano, asi mubvunzo wangu hausati wapindurwa. Mubvunzo wangu hausati wapindurwa. Zvese zvawataura excellent 100% ndizvozvo. Vakadzi vanodengezera, vanoita yatinoti pachirungu multitasking, kuti uku une mwana, uku uri kukwatisa sadza, uku uri kudini, umwe wakabhabhura, umwe wakadi. Saka inini ndiri kuti tikaziva patinomborasika ndiko kuti tisimuke. Ngatiregei kutanga tingozvipembedza, kuzvichekera krimu nekuzviita sei kwameno. Zvakanaka, zvese ndiri kuzviziva and I appreciate. Ndiri mukadziwo ndoda kupembedzwa. Asi ndiri kuti takazvirasa kupiko. Nekuti tikatarisa varume nevakadzi, chokwadi kana tsumo inoti kutsvakwe ndebvu, varume vanoita sei? Imwe tsumo yegoti mhandu yemukadzi chii? Zviri kubvepi? Zvinorwadza kudaro. Muri kupi? Muri muno here? Taura akomana. Maita basa mama. Ndinofunga kuti patakarasika ndepekuti sevanhukadzi dzimwe dzacho tine mabitterness, maproblems atinawo atinochengeta mudundundu matiri. Nekuti as a society expect us to be strong. Asi kune mamwe maproblems anotikunda. Saka semunhu ane maproblems agara akatodumbira mumwoyo make, kuti akwanise kubatsira umwe munhu, panotinetsei ipapo. Saka sevanhukadzi tikakwanisa kuti tine maproblems edu tobatsirana sevanhukadzi. Kwatakaroorwa nemisha yatinobva, izvozvo tinofunga kuti tinokwanisa kubatsirana sevanhukadzi. Muchire maoko. Ina handitsvage zvakapusa cheteka. Handiti munozviziva ka? Ina handitsvage zvakapusa cheteka. Kuti aiwa mukadzi is amazing. Mukadzi anobva dai. Mukadzi anoda kutarisa patinombenge tarasa. Noti kana tiri tega kudai ndo patinoswinyana. Ataura chokwadi. Ari kuti isusu tine zvakawanda zvatinosangana nazvo. Mukuremerwa imomuye ndo matiri kutadza kuti vasikana ndei. Vasikana ndei. Batokwa handiti? Muchiri zvakare. Chiri kutadza kubatsirana nekuremerwa. Kusei kuti chiti kana taremerwa handitrust umwe mukadzi. Inini ndinofunga kuti fiye mama, because ndikafunga kuti ndine problem ndiri kumba, ndikafunga kuti ndoda unoona kana mai Kigen mai Masiya, ndobva ndafunga kuti mai Masiya wane zvakati inini handina, saka vachabva vandidzikisira pasi, pamwe ivo nezvavari nezvandiri takasiyana.
saka sometimes ndinoona unge fiye inoti because tinenge takudzikisirana pasi kuti waakusha futi kuti achafambisa magumba kuti hede paakauya kwandiri ainditaura kuti ndine problem saka unobva wapera usha ndizvozvo muchire maoko. chokwadi chisina kugombedzerwa, chokwadi chisina kugombedzerwa. Asi ataura zvechokwadi ndo zvimwe zvatinofunga. Asi nhai kana munhu ane mota yake yakanaka, munhu ane firiji yake yakanaka, munhu ane imba yake yakanaka, zvinokuita here munhu ari nani pane vamwe? Taurako. Tinotenda mama. Ini ndofunga kuti azviite kuti umwe aite nani pane umwe. Asi chinotikanganisa izvo madzimai, we lack self confidence. Ndikaona kuti mai Masiya vari kufamba neDiscovery, ini ndine Honda Fit, ndega ndobva ndazviudza kuti ndinokwana pana mai Masiya, hazvitomboiti. But say example yamatanga kutipa yeye kuti baba murume wangu ane truck, baba Masiya vane manyowa, vakasangana vanoti ndine truck ndine manyowa, vofambidzana. Asi nditofunga kuti ini ndine Honda Fit, tiri kuenda kwaMutare, mai Masiya pinda muHonda Fit mangu, it's cheaper, hatizvifunge, but tinongoleka that confidence kuti tinongozvisvora tega, and then with that tobva tangozvipinza mukakoyo kedu kuti handikwane ipapo. Muchirire maoko. Zvino taakutaura chokwadi, handii mukuzoona? Zvino taakutaura chokwadi nekuti tinoda kusvasamira dzimwe nguva zvatisingasvikire. Ngatiramei upenyu hwatinokwanisa. Upenyu hwese hunokosha panguva iyoyo. Chikuru kana munhu atenga mota, ngatimbotaurai, munhu atenga mota, mumwe ane Rolls Royce, mumwe ane big boy dziya dzinonzi chikwana Fortuner, mumwe ane yakadi, mumwe ane kafago, mumwe ane chikonzero chemota chii? Munhu anotengerei mota? Aita basa mama, chikonzero chemota kuti ufambe kubva papoint A kuenda papoint B, ndo zvakakosha izvozvo. Ndakachita kubata futi mubvunzo wamambobvunza kuti munhu ane mota, munhu ane imba akosha here kudarika mumwe. Ndinoti ane mota ane imba haana kukosha kudarika mumwe. Munhu wese ane chaanokwanisa kuita in life. Like example yamapa yekuti umwe ane manyowa, umwe ane chimwe, tatobatsirana. Iwe unogona kuita imba yako, but hazisirizvo zvese zvinodiwa in life. Zvakawanda zvatinoda in life. Tinoda vanhu vanotibatsirawo zvimwe zvinhu zvaunenge usina iwewe. Saka kuita imba, kuita mota, hazisirizvo zvese zvatinoda in life. Mashoko makuru kuti muchire maoko. Asi musafunge kuti tiri kutaura pano kuti kuve nezvinhu kwakaipa. Asi zvatiri kutaura, zvinhu kuve nazvo zvakanaka mukati meupenyu. Asi kubatsirana, kufambirana pamwe chete semunhu mumwe chete, nekuti vanhu vechikadzika patinozoipira tiri kuselebretana, ndosaka tiri kuudzana chokwadi, ndosaka tiri kuudzana zvinotigozhera, handiti? Ndosaka tichizvinon'onaka, nekuti tikangofunga chete tinobva tine feeling iyo yekungoti inini kangu kahiti kanga kasingapereri kusvika uko, mumwe kemumwe kazodai heti chete ka, nokuti kana zvikanzi vane heti vese nhasi muri kufa, wese ane hombe neane diki ari kudonha, handiti ndizvozvo ka. Saka isi tiri kutaura kuti chinokosha muupenyu kuva mukadzi kwaye. Muri kumbozviona here kuti kune vakadzi vamwe vanodanana nevarume vevanhu? Saka ipapo unenge uchidei? Kana kutiwo varume vanodanana nevakadzi vevamwe vanenge vachidei? Nekuti isi tiri kuti munhukadzi ngaaumbilidzwe, munhukadzi ngaasumudzirwe. Ukatomubvunza mumwe mukadzi, nokuti tambotaura imwe tsumoka yevarume muri kuiona kuti yakanaka, yekuti kutsva ndebvu vanoita sei? Vanodzimurana kuratidza kuti havari kuti mwe wava kuvari, handitika? But tozonzi isusu yedu tsumo ndeyekuti mhando yemukadzi mukadzi. Sei? Zviri kubva kupi zvekuti mhando yemukadzi mukadzi? Isi chiti ngative vawadzana. Maita basa. Inini ndofunga kuti zvinhu izvo chinoita kuti tive netsumo yakadaro inyaya yekuti I think background inotangira pekuti vakadzi kudhara vaingova vakadzi vekuwana mai vemumba vasingaendawo kumabasa, saka vanhu would compete kuti ini murume wangu ari much better than wako. Saka izvozvo zvakabvira kudhara kuitira kuti even ana mai edu vanenge vakuzotarisa kuti amai ningawa
ndakazotaura navo mapoints ekuti anovabudirira upenyu ivo vachazova better than ivo. Saka ipapo ndo panobva jealousy painobva, because inini ndinoda kufunga kuti nyange inini ndine kapaso kangu umwe munhu anotorwadzirwa nazvo, but ndichida kupindura zvamatauro zvekuti mota inoshandirei. Kune vamwe vanhu mota inoshandira kufamba kuenda kwauri kuenda, then kana usvika imwe stage in life mota wakuitengera status, maybe kuda kunyaya kuti pawasvika, but not meaning kuti watengera mota kuti uvhairire vamwe. But umwe munhu anosvika kutaura kuti ndatenga Fortuner because anofunga kuti munhu ari panext afunga kuti akumushainira. Saka handitozivo pakatotibatsira kuti tabva muromo kuti toita sei kuti ndisafungidzira kuti munhu akandiudza kuti atenga Fortuner haasi kundivhairira, munhu yekuti ane zvatazo zvokuti topedza tane bitterness yekutadza kushira mashoko akanaka muchire maoko. Isusu ndisi vana mai, ndisi tinorera vana, ndisi tinozvara vana. Mataura kukosha kwenge uine nhumbu uchiita ichi nechichi. Mwana kana achifamba handitika munomuona tichimudzidzisa kuti de anotanga chimboti tsoka imwe chete, pamopunzika netsoka imwe chete, ozoita de muchimuomberera, nditi tichimuuchirira. Akapedza ipapo akumhanya, akapedza ipapo makutozonzwa kuti akuita gymnastics, akuita sei. Ndozvatinofanira kugashira upenyu, kuti dzimwe nguva tatanga nekafago, Mwari vatipa ropafadzo, taane imwe motikari iri nani. Dzimwe nguva kwatanga tichigara tanga tine imba ine kamuri imwe chete, Mwari vazotiropafadza, tapiwa dzimba dzakawanda. Ngatifarirei mumwe kana asangana nenyasha. Ndo zvimwe zvatiri kutadza. Atishore munhu, atishore, hakuna akashoreka. Vari muchitendero chechikristu vanoziva kuti Mwari zvaakasika munhu kuna Genesis vakati zvakanaka. Vachireva madhabhu tundu anenge isusu, vachireva vatetetete vamwe vanenge imimi, vatsvuku nevatema, Mwari vakati chii? Saka by whose standards panotaurwa kunzi munhu akashata? Ndiwani? Hakuna munhu akashata, handiti? Asi kana taita upenyu, vavariro yedu ngaititi glory iyi younzwa neimwe glory, yeiunzwa neimwe glory. Zvakanaka, mwoyo wedu kana aita zvakanaka, ngatizvishuvirei kuti motikari yako kwete negodo kunzi hadzina basa rese izvo. Chero ndasvika, aiwa isi attitude yakanaka ka. Ega chero wasvika unogona kusvika kana nebhasikoro, asi bhasikoro rinodyiwa nemota. Handiti? Ngatitaurirane chokwadi. Mwana wangu uyu ataura kuti zvimwe zvinotinetsa ndezvekuti munhu anenge ari mai vanongogara pamba vasingasenzi. Munoziva here kuti mukadzi wemunhu mutema chete, inini nemi, ndisi tisingazive kuti kusenza kuve uri full time housewife ibasa. Bvunza murungu kuti what do you do for a living? Anokutaura kuti I'm a full time housewife. Achitaura nekudada kwese, chibvunza ama Tobias kuti koimimi munoitei? Nanzika ningi mazano tikumbozorora takambe tichisenza kwakati kwa kumunonyepere zvenyu. Mumba menyu mamuri kusenza imomo muri kuita basa. Munoziva kuti munhu anoshanda kumba indombozvona kana iri weekend vakomana vanhu vaya vanobatsira. Hei handiti mazvionaka zviri nyore ungotaura kuti apa hapana kuchena pane dust up. Iyo table haina kusetwa zvakanaka, iyo table cloth yakareba rimwe side rakadididi, zviite uone unoswera uchibowa unge mombe, handiti? Saka isusu tiri kuti kana zvenyu musiri kusenza muri munyasha, handiti ka? Ngatidzidzei kuverenga makomborero atinawo, hapana asina makomborero ake. Handi munozviziva? Ende hakuna mumwe munhu akashoreka. Izvozvo zve-inferiority complex ndo zvinotadza kuti tipendererane. Eka, hakuna munhu anomboshamisa, amaisamba havashamise, iwe haushamise, tese takangofanana. Ini ndinogara pamuenzaniso wekuti ipo panapa tikati taakuenda kumaternity, chiremba hamboswera kuti panapa vakaita O level pindai vane doctorate pindai vabva kuBorodero pindai vabva kuEpworth pindai munongonzi pindai uko. Handiti? Ko tinozosiyana seiko kana kuchipatara tichitobvunzana kuti murichi kana dokta hamusati momboona vachirwara vari muhospitarini? Havazvirape, nyoka huru haiite sei? Haizvirume. Saka imimi zviombererei maoko nekuti mune zvamuri kuita. Mufunge makatokwana vanangu.
ndakaona kamwe kaklipu vakadzi vachiumburudzana ndikati vaitwa seyanzi vakurwira murume. Makamboonawo here varume vachirwira mukadzini? Hanzi indava ndipindureiwo sei varume vasingarwire mukadzi? Pamusoro inoita basa mama. I think varume kusarwira pavanoita vakadzi. One, I think pride vanayo. Ko vakadzi havana? Hatina. Because dati hatinayo dati singamboite zvekurwira varume. Then two, I think varume vane ndingati maybe kamwe kakufunga, so maybe aiwa regai taure. Because zveshuwa dai kunzi vakadzi vese tichinyatsofunga zvakanaka. I don't think kuti aisvika pastage yekuti tinotobvarurana hembe tichibvisana hembe. Ofichi pamwe dzimwe nguva murume wacho anenge atoripo zvake achitokuona izvenyu muchitoita zvekubvisana hembe muchirovana kudaro. Mumbere maoko. Inini ndinogarotaura vanonditeedza pasocial media kana chii, ndinotaura nekanonzi kaundega. Munhu wese ane kaundega, kauniqueness. Hakuna anenge iwe. Ndozvatinotenda Mwari pamusoro pako. Nezvauri izvozvo hakuna mumwe munhu anenge iwe. Kana makatonzi aya matwins aya ari identical muchishaya kuti kuyu ndeupiko uyu, uyu ndeupiko uyu, une kaundega kako. Saka pride yataurwa nemwana uyu ngaibude mukaundega kako, kuti kunyange zvikaita sei handirwire murume. Handitika noti kana waurwira murume wokumaumburudzana moya kunanzi celebrate women. We don't celebrate such people. Ati celebrate vanhu vakadaro isu. Isusu tiri kuti ita mhanya, chisikana mhanya. Mazuva ano kune mabasa anoitwa nevakadzi akawanda. Ndege vanodriver, maengineers. Munoziva kana kuti kubika sadza chaiko ishasha. Amusati mambonzwa here munhu anotsvagwa pamariro kuti rwiyo rwatadza kusumuka mukadzi waJoram hapana? Harisi basa here iroro? Omberai maoko. Mati mambosvika here pamunotadza kufutidza munhu? Ndoda kukurakidzai kuti munhukadzi, saka tiri kumupemberera. Pane ane kaunyanzvi kake. Iya, amusati mamboona here kuti munoenda kumusha matamai makangano zvekubatidza moto handitika? Kunongouya mumwe munhu anongotora tuhuswa kudai songotora tutsotsotso moto wabvira. Zvinogonekwana nizoso nemunhukadzi. Ko zvino munozvishorei nai vanangu? Tine kaundega. Ukaona waakuda kusotwa nemumwe kana kuti waakurasika, wabva pakaundega kai. Wakacheta nekuti munombokaisa musutukesi. Chimwe chinhu chandinoda kuti murambe muchingofunga kuti varume ava havana kumbotishamisa vana vedu. Ivava muri kuona vese nevasi vari kukoko vese vavana vedu vanozodzova zvakuti hehe vamudzimba handiti. But these are our children. Kana takagona kuraya mwana mukomana, tatadza nei kuraya mwana musikana? Isusu semadzimai we are becoming lazy. Takuwanda ku-commercial side, but kumba kuri kuendawo kuchileka, tikungowanza kutaura. Hapana yekuti mwana anodzidza kuti tiri kuita ichi tese. Although at times unenge wakaneta toti mabasa nekuti mazuva ano everyone is now becoming a hustler, but there is that side yekuti mwana they learn by observing you uchiita. Nekuti akangoona uchitaura iwe wacho ukabva kubasa, maybe you're always on your phone, you don't do anything. Saka iyo naye mwanasikana, that's the same attitude yaachangotoro maari. Saka ndo zviri kukonzeresa kuti even vana vasikana generation iri kukura, it becomes difficult kuti akope zvinhu zvaasati ambona zvichiitwa, kozi ari kunzwa zvitaurwa asati ambozviona. Mashoko akanaka mochirei maoko. Tinozvitaura dambudziko mwanangu kuti ndizvipete zvese zvawataura. Tiri kudada nezvisingadadisi. Ndo zvatiri kuita naika. Sisi noti unonzwa mumwe munhu achitodari kuti indakaona musikana akanaka fana mwanangu atombonichemera sisi. Kusatonyara kutaura nyaya yakadaro. It's disgraceful. Kana mwana asingachemerei mimi achite, ndinogara pa example yekuti ukasvika pamba pana amai vasingadzidzi sevana vavo, aunzwe, unotonzwa rurimi rwekumba rwekumusha kwasisi.
kana vana vachibva sisi vachibva kumasvingo unotonzwa vanonzi ndohwezhara ndoda kudla mozobvunza amai vacho kuti ko munobva kwaguti here nonzi aiva tobva chiweshesi vari kutotedzera rurimi rwavari kudzidziswa nasisi kana kuti taja kudhara isi ari kutaura zvekuuzumba handiti kudya saka isusu tiri kuti zvataurwa nemwana wangu uyu ngatiraramei mazviri kuti tigopembererana ngatiraramei mazviri vamwe havagoni kana kubika sadza richiotapa nonzi ai rinorwadza ruoko rwangu rinobva rwadai ngatirege kudada nezvinhu zvisina basa tikadada nekuti ndazodai handichadai nzara dzangu dzinotyoka neiko nzara dzangu chiita dzisingakutykokereka chiita basa rako kana munhu achida kukubatsira ngaazive kuti asi vanozvigona kwete kuti kana sisi vakuzodzoka musi wemande singi inenge ichitutuma yakadai asi amai vakapfeka kahiti amai vakazora makeup baba varipo vakadini itai mabasa iwayo kupembererwa kwatiri kutaurirana pano mufunge zvine maraki kutengesa mvura ichitengwa manzwa tsumo iyo handi zvine maraki zvine mhanza kutengesa mvura ichitengwa mumwe akatengesa tiri kutengesa mvura vanonzi inombotengeswa inopuhwa mahara iyi handitika asi umwe munhu akangoti mvura nzi mirai handiti ndo zvazvinoita mukati muupenyu mumwe munhu anoita zvakanaka asi hambotendwa hamusati mambozviona unoenda bhuti yakazara kudai kumusha handitika mai nababa tauya nezvinhu nonzi isayenyuko handimukona fesi yangu ka isaiko eka kozouya mwene wazvo mwana wavo ne2 kg yeshuga mwene wazvo mupa zvaunda ana mwene wazvo vanonyimaka vanonzi ana mupa zvaunda because aiwa ini ndozviziva ka vana vangu ndana mwene wazvo saka ndaziva saka munoona kuti kudika izvozvo manje zvinogona kudzikisa mudzimai kuti ini ndauya nezvinhu zvese asi auya ne2 kg shuga zviri kunzi mazano tiri kunwa tii asikana vari pano mazano tiri kunwa tii musikana akauya i2 kg iwauya ne10 kg nekuti isusu pakuzvidzidzisa kwatakaita takafunga kuti ndinoita chinhu kana ndatendwa anotenda vanhu munomuziva kai asingaparidzira asingaite sei ndiani zviuchirei maoko isi tiri kungoti iwewe ita zvinhu zvakanaka iwewe ita zvinhu zvakanaka tiri kunzwana nasikana kuti tipembedzane ita zvinhu zvakanaka kunyange murume wako handisi kuti kana murume wako achikurovamira kuti zvanzi itai zvinhu zvakanaka uchinzimba mawatsi aiwa ngasungiswe hazviitwe iabusive saka isusu tiri kuti kana uri kuita zvinhu zvakanaka zvekubatsira zvokuita sei usambomirira kutenda usambomirira kuti kana wapa vanhu omboramba wakamirapo uchimira kuti maita akanaita angatava kutaura tata ukanganwa kutenda wamirira kutendwa ita ufambe itauridze bhutsu uende asi kana waita zvinhu zvakanaka musika vanhu anokutenda ende kana mwari vakukupa mablessings manje ndopaunozoona kuti kafago kai inganisani ndakaisa nemuna vhiri ratoponja dzawanda handiti maropafadzo taurako mwanangu ndanchida kutaura nyaya yamareza kuti vakadzi challenge yataita tine madouble standards kana ndiri amweni ndatosiyana nemukadzi ari tete ndatosiyana nemuroora kana muroora ari pamba ngaashandi asi kana ari mwana wangu havasi kumubata zvakanaka iye akushandiswa mwanasikana wangu but kana ari muroora ngaashandi pandiri tete paipai ndakutoita kubata vanhu rafu muroora ari kuita sei agare here sei asiri kuita basa kana ndiri amweni ndatochinja futi saka ndikuona kuti pamudzimai ngatirege kuita madouble standards ngatingova ine mwoyo wakanaka kana muroora uye asingagone kubika ngandimudzidzise kubika kana mwana wangu asingagone ndoexpecta zvisingagonekwe nemwana wangu kuti zvigonekwe nemuroora sei saka as vadzimai tikaregera kuita madouble standards tikamira pachokwadi tinokurudzirana tinobatirana zvinhu zvakanaka muchirei maoko mufunge ndosaka manzwa ndatanga netsumo mbiri kuti mhando yemukadzi chii amwe nemukadzi ava mukadzi ende kana tikada taenda kunyaya dzedu ana amwene ndo vanonetsana nevaroora ana atezvara nemakwasha wavo vashoma mukaona vachinetsana tarisai kumashure kune sketi
iri kupesha, iri kuita izvozvo. Saka isusu tiri kuti ngatiregei kuita werwavi kana tichida kusvika pacelebration. Kuti nhasi ndiri vatete ndakatopfeka rimwe bhachi. Zvinochifungai kuti kana muine urora haupereka. Indine 72 years izvo zvanditi. Zvinochifungai ni 72 years inini ndakusukiswa mapreti nateta. Iwe unonzwa sei? Uya pano. Ava ndatete vangwa. Murudzi rwavo mukuzvarwa ihanzvadzi yake samba nditi. Saka ini ndiri kutoti tete. Saka imimi ndoda kuti mutonge ndoenda pasingi kana kuti ndini muroora. Ndakunogeza ndiro avakagara ndinoti ndovatete. Zvinobuda here? Ndosaka katisiri kupasa. Ndosaka katisiri kupasa. Ngatitarisei zera, ngatitarisei utano, ngatitarisei magonero, ngatitarisei chido kuti anozvifarira here izvi. Kwete mwana waridzi wamunoziva kuti haana kumbosakura momuti chipadza ichi endai munoningirika, endai munokavira nyimo. Saka mhandu yemukadzi isi tinoda kubvisa tsumo iyoyo yekuti mhandu yemukadzi. Tinoda kuti shamwari yemukadzi kubvira nhasi. Tinoda kuti shamwari yemukadzi chii? Hatifanirwi kuramba tichingoitiswa zvinhu zvisina basa. Kungoitiswa zvinhu zvokungovengana imo mumasketi kana chii vanhu vanenge vachingokwenyana kunze. Hembe inenge ichabharirwa waitako maita atete endai mogara pasi. Kudhonzana, kuitana sei hazvina kunaka. Kana tiri madzimai ngativei madzimai kwavo. Kana tiri vakadzi ngative vakadzi kwavo. Indataura kuti musha hausi mukadzi, musha mukadzi kwayo. Munoziva kana ivo vana vedu vatiri kuti varume ava vakakuona usingakatari. Nekuti kana uchiita zvinhu zvakanaka ka haukatari. Handiti ka? Zvino kakukatara kai murume uya akaramba ari pafa. Zvinhu zvemanga ndozvinonzi zvinovhundutsa vakadzi. Foni ikangorira. Ndiana amanga muchitaura naye. Ndiana wamataura naye apa. Apa papinda message apa. Munozvidii nai? Munozvidii? Munoziva kuti mukaregedza kuzvibvunza munoudzwa mega. Ndikutokutipirai. Mukarega kuzvibvunza zvino mukada kuziva stereki munoita makwikwi. Ndo pamunobva maisirwa pin code. Hamupasvike. Zvino imimi mukarega kubvunza kana chimuzonzwa ndi baba mukuru vanga vatumira message ambofona paipai ndamainini. Shamwari yangu iye ndo yandifonera. Nyaya yemafoni kana muchida kuti tipembedzane. Foni chinhu chakangouya. Musareruke vanangu kupinda mufoni. Ndikuti vanangu ndondi kuzoti hapana akambochembera seni panapa. Handitika? Saka inini ndiri kuti foni iri kuita kuti michato ipere. Foni dziri kuita makuhwa. Uri kureva atete apa wabva waendesa junga pasiri paibvenda kwatete. Zviri kuitika pamusoro pefoni. Foni hamuchaziva kuita mabasa. Zvinhu zvinotsva. Chinzwa nyaya uri kutaura. Ngatibvei pakuita tuvanhu twediki diki. Ngatibvei papetness yekungoti tunhu tudiki tunongotivhundutsa. Tunhu tudiki tunongotivhundutsa. Upenyu hwakareba, upenyu hwakakura. Ngatibvumei zvatiri. Masvita, ndida kutenda nekuda kwemisoro yamasomodza. Pane zvinhu zvanditrika kuti dzimweni dzenguva mukunyanya kutsvaga zvinhu. An idle mind is a devil's workshop. Mudzimai shanda. Paunenge uri busy one zvinhu zvako hautsvage zvakawanda. Ende kazhinji kacho unogona kuprovidawo zvaunoda munguva yako. Asi kazhinji tikanamba takatarisira. Patinotarisira tikazvishaya. Ndo panobva futi bitterness. Ndo panobva futi mafi. Ini ndanga ndichitarisa ndikati but by nature munhu womukadzi ane godoso. Varume havana kudaro. By nature vanhu vechikadzi vanoka kungoongorora so zvokuti dzimweni dzenguva murume wako anogona kungoti tine basa reko but munhu womukadzi ane tumanitty-gritty twaanato. Saka izvozvo zvinoita futi kuti uwe mudzimai anoramba achida kungoongorora maiona nebhachi rake ranga rakatotudunoka mahapwa. Ndiri kuti wazoona nepasi pehapwa wadiko kundiudzawo murikuzviona. Saka tiri vanhu vanonyanya kuongorora zvinhu pane varume. Dai Mwari vatibatsira tarega kunyanya kutarisisa ende tashanda. Nekuti kazhinji ukanga uchishanda
zvechokwadi hauzoongorori nekutsvaga mafoni evanhu nei, and lack of knowledge. As woman, let's envy to learn. If you learn, you relearn things and you unlearn other things. Izvozvo zvinoita kuti uve knowledgeable and udzidze nekugashira. Mashoko makukuta ari kutaurwa. Hanzi kuongorora ka. Zvino isusu kana taakuita zvatinoita vasikana, tinotarisa nekusiririko uongororo dzedu. Ndinogona kusvika nemurume wangu, togofarirwa, togobikirwa, togoita sei, taamotikari medu. Nai baba mazviono kuti amai nini nhasi vanga vasiri kufara. Nhasi vatidadira. Vanga vasi munhu anotoshamisa kuti zvavamhanya-mhanya, zvavatouraya kana kahuku kavo kamwe chete kanzi kupiko. Vazoona imimi. Izvozvo hazviite. Hanzi vavarira kushanda. Handiti ka? Kana tichishanda, zvino isusu vakadzi vazhinji muri kushandana. Muri kushandana. Zvakasiyana kushanda nekushanda mumwe munhu. Ngatiitei zvinhu zvedu. Kana taita, kune vamwe vanhu vanozvipa inonzi pachirungu entitlement. Yekuti ngatimbotorai unfortunate time kwafiwa. Mataurirwa katete, amai nini chi, kuti kumusha uko, kwagutu kana kupikupi kwafiwa. Tiri kufamba sei, halo? Tiri kufamba sei? Tiri kufamba sei uri kubvunzaniwe? Tiri kufamba sei uri kubvunzaniko? Watozviti tiri, wakwana? Wakwana, wazvikwanisa ka? Ndosaka muchizotsamwa, handiti ka? Mukoma vane motikari ka? Iwewe kana uchida ka? Mukoma, halo? Ndanzwa nezvematambudziko. Nematambudziko aya. Kana imimi muri kusumudza mota, ndofunga ini ndingagone kuwana $50 yepeturu kana paine nzvimbo. Handiti mazona ka? Munhu kauyu. Kumukoma wacho kana vaine motikari asi vasina fuel. Iwe wakutoti kudza tiri kufamba sei? Ndosaka muchizoona kuti munotozoudzwa rufu nemunhu ari kuBritain kuti asekuru vakafamba rimwe zonzi mashura angu ndosaka ndakatukwa namai panext door vaindishura ndosaka ndakadai. Hapana akakudza nokuti unonetsa. Unenge uchida kuti utakurwe, ugotengerwa drinki munzira, ugoita sei. Kana uchifamba nevamwe vanhu, kana usina mvura yekutenga, tora mvura yako papombi. Munzira uchada mvura, tora mvura yako papombi. Takura kana mabhanzi ako kana mapisi ako maviri echingwa. Chirega kumirira kuti vamwe kana watenga pizza uzoti ko inini kana munhu akuenda kutenga inini ndinoda burvos. Aiwa, hapana kubvunzai ka. Munoda burvos, hapana kubvunzai. Ngatiregei kuremera vamwe vanhu. Handiti mazviona ka? Munhukadzi haafanire kuremera mumwe munhu. Yedza zvaunokwanisa. Kana usina, ibva wagara wataura kuti mufunge rufunda runzwa. Asi inini nguva ino handifunga kuti ndinokwanisa kuenda nekuti pane zvakandiremera. Haikona kubva watanga kuti handina mota, handina chiita, pane zvakandiremera. Iwo kana vachikuziva kuti ndofunga aremerwa, vanokubvunza kuti imari here tinogona kukupai, kana iri motokari tinogona kubatana. Saka pazuva ranhasi vanangu ratiri kupembererana, tsvaga chako ina handisi kuda kutsvaga chako chauri kugona, ndoda kuti utsvage chako chaunoda kudonedza. Inini nditsvagewo changu chandinoda kuti ndidonedze, nekuti mhemberero celebration inoera. Zvese zvinhu zvakanaka zvinoitwa nevakadzi zvakawanda, asi isusu ngatitaurirane chokwadi. Isusuwo kana taudzwa chinhu kakuchenama, kapinduriro kedu, pana ambotaura kuti mwaanotaura kuti shamwari bhachi rako rakadudunuka pasi apa, onzi ndikuzviziva. Ochiti chinai? Ochiti zvino vamwe vacho kutsura kwacho anobva atsura mwanhu vese vachinzwa kuti iwe heti yako yakadhamba, iwe heti yako yakadhamba. Pamwe ndaitora ndisina kutomboziva, munozviziva. Pamwe ndangonhonga paheti dzangu ndaamunzira ndopandapfeka, asi handina kumboona kuti yakadhamba. Ndinofanira kutaurwa zvakanaka. Saka isusu tikadzidza kuti kune zvimwe zvinhu zvakavandika zvaunoda kuzondiudza ini, zvandinoda kuzokuudza iwewe, zvandinoda kuchema paditi rako, zvandinoda kuchema pauri. Ngatiregei kuzvisumudza. Handiti kana yanzi isecret ka, zvino inopedzisira yesecret. Uyo anotozwa kuti ndatokuudza iwe, usaudze munhu. Uyotu. Nharaunda yese inenge ichiziva zvataita. Saka nhasi pakupembererana kwatiri kuita, ndiri kuvimba kuti zvatataura, zvatinoziva, ndati munhu wese ane kaundega, handiti ka, zvaunoziva zvandisingazive,
zvandinoziva hanzi kana uchishumira vamwe newewo zvishumire, neniwo ndinozvishumira kana ndichitaura. Saka kana tichitaura kudai, chidonedza changa chichimbokuita mukadzi asina kunaka, chidonedza changa chichimbokuita musikana asina kunaka. Vadikani, munongozviziva kuti kana toita zvinoendeka zvikuru sei tiri kukresta, chiringazuva chiya chinokwikwidzana nesu zvakanyanya. Ndine urombo chiringazuva chabva chatsuka chikakwata. Ndini wenyu Dr. Rebecca Chisanga. Thank you. Thank you, Mama.